tinotenda zvikuru kwazvo tiri kusangana pano paSlyMedia. Semazuva ese tinokuunzirai nyaya dzakasiyana siyana, asi tinoramba tichikutendai nerubatsiro rwamunotipa pano paSlyMedia. Takaita interview masvondo apfuura ayo maviri tichitaura nenyaya yemusikana ari kubhindura pamwe chete nemurume wake. Musikana ane 16 years akaita matriplets, uyo zvekare nemurume wake ane 18 years vane vana vavo matriplets. Tinotenda nerubatsiro rwamuri kuvapa. Tiri kuramba tichitendawo zvekare kuti mucharamba muchivabatsira nekuti rwendo urwu nderweupenyu hwese. Rambai muchivadaro. Iye zvinezvi tiri panapa tiri muno muguta reHarare. Ndina ambuya toda kuti tinzwe dambudziko ravari kusangana naro mazuva ano atinoziva kuti zvinhu zvakaoma munyika, kunyange kune vanoshanda, kunyange nevasingashande. Vanoshanda vachiti havasi kukwanisa kubhadharwa mari, vanhu vamapensioners vachitiwo mari hadzizi kubuda, asi vaine zvavanofanira kunge vachiwana kuti vange vachirarama mukati meupenyu hwavo. Masenior citizens oregererwa here kana kuti oramba achiwaniswawo rubatsiro kuburikidza nemabato kana kuti nemaorganizations akasiyana siyana? Indonzi Silvester tafumanai pakamera tina Taru. Regai tinzwe kuti Gogo vatinavo muchirongwa nhasi uno vanonzi ani? Makadii Gogo? Motaura makasumudza izwi ndoziva kuti miri haisi kuita zvakanaka, asi imbosumudza izwi kuitira kuti vari kutiona vagokwanisa kunzwa. Tiri pangu mushamarari makadiwo. Eho, aiwa. Ndinofara hangu kusangana nemi. Tinotenda zvikuru. Ndiani zita? Zita ramunzi Regina. Regina ani? Marozva. Regina Marozva. Muno muHarare munogara kupi? Ndogara kuMapura. Muri kutaura kuti mune dambudziko ramuinaro imimi remwoyo, rakatanga rini? Rakatanga kuti rakapera muna September. Madhokta achibva ati chii? Ndakatanga iri mild stroke. Ndobva ndaenda kuhospital ndisingatotauri. Zvichitoramba kuti nditaure, zvichiramba kuti ndimuke. Ndakazomuka. It was after the time ndobva ndazomuka. Sepedza ako kamera padhuze naGogo apa chiri ndikasaonekwa usvikire padhuze naGogo. Kechi2 ndakaenda futi ndakasvika kuhospital ndisingatauri. Ndikazona admitwa ku-C5 Kechi2. Zvokutoti sister akandi admit akati you are very lucky. Ada ndasvika usati wakutaura. Nditoti wakomana uye mutori muise kumoshari. Nekuti waramba kutaura. Waramba kusvika. Saka ndakazomuka zvangu ndobva ndaadmitwa. Ndaadmitwa kudaro ndakagara about 2 weeks muhospital. Wakazonditaura wakati wakaita mild stroke. Saka zvazodaro nekufamba kwenguva zviri kungondinetsa. Pamwe ndombopunzika kudonha pasi chaipo. Ndaendawo kuhospital vanonditaura kuti endai kuna doctor. Ndoenda kuna doctor. Doctor akati mofanira kutoitwa CT scan of brain. Sebepa ramaona mariona imimi rakanyorwa kuhospital kuParirenyatwa. Saka rinoda mari. Zvanzi endai kuAvenis Clinic munopuwa quotation. Vanaenda kuAvenis Clinic vanopuwa quotation. Quotation yachona yakaita 240 US. Ndoiwana kunani handina. Saka ndokungodzungaira zvakadaro. Ndo zvazoita kuti ndisangane nemi. Tinotenda zvikuru kwazvo. Saka panyaya yekuti makashaya CT scan, tinoziva kuti kune vamwewo vanhu vechikuru vemazera enyu vanokwanisa kunge vachiwanawo mari kana kuti kunasa kana kuti kusocial services. Pane here kwamakamboenda kunotsvaga rubatsiro? Aiwa, kunasa inini handidi kukunyepera ivi. Ndinotambirawo mari yemurume wangu. Inongori 800. Kuuya nekudzoka inenge yatohafuka. Hapana chandotenga nayo. Mungoiziva 800 bond. Yaikona 1000 bond. Zvapera ipapo. Uzomirira zvemwedzi wapera. Vamwe vangada kuziva kuti baba vamataura vari kupi izvozvi? Murume wangu ashayika 2013. Tine matambudziko mufunge. Death racho ririko kumba zvese ndinazvo. Alright. Saka iye zvinezvi takatarisana nedambudziko ramuinaro iri. Dambudziko tiri kuti pane dambudziko remwoyo muda kuitwa futi CT scan. Chikumbiro chamungada kuruzhinji rweZimbabwe zvinezvi vari kuteerera vari muno muZimbabwe nevari kunze kwenyika ndechekuti mubatsirwe sei imimi? Ndoda kuchengeteka zvakanaka. Handina pekugara pandokugara pachona ndiri kurenda. Hapasi pangu panodhura. Pamwedzi $100. Mvura, magetsi, rent inclusive
$100 hapadhuri zvapo, asi nokuda kwokuti ini ruoko rwangu rwakadai ndiri kuda kupatadza. Hamusiri munhu akuenda kubasa ka? Handishandi. Hamuna chamuchaita chichaku kana munda? Ndanga ndiri kuda kamusikana webasa kumboko. Kupiwo? Kwangu ka? Ndichagona chiizvozvo. Ndinogona chiko. Hamene kamune muchingopukuta mukicheni. Kutamba zvedu tichitaura Gogo. Dambudziko ramuinaro tiri kunzwisa uye nevanhu vari kunze kwenyika nevari muno muZimbabwe vari kunzwa dambudziko ramuinaro. Takanangana nezveutano hwenyu, zvimwe zvinhu zvamaisimboita musati maane dambudziko iri chii chamusakwanise kuita? Ndaihodha ndichitengesa, ndichienda kuSouth Africa ndinonayo nezvinhu zvangu ndichitengesa, ndichienda kana kunana Femina kuBulawayo kumafemina maindastri aya ndichinohodha zvinhu haikona zvokutamba ndichitengesa. Aiwa ndairarama, handambovhera ndakati kune mumwe munhu ndipo $1 kana 5 cents. Aiwa ipapo tinotenda Mwari, asi nguva inopfuura ndosaka uchizonzi munhu apensheni amasenior citizen. Tambotobvunza nenyaya yekusocial welfare, vane here zvavanokwanisa kukubatsirai? Makambokusvika here? Ndakakusvika ndotori nefaira rekusocial welfare ipapa pamakomba, hapana chandakambopiwa. Ofisa wangu ainzi Chikoko akasvika pakufa, akaita accident kuBulawayo akanofa. Apo wacho vanongoti hatina, asatapuwa chinhu, tikapuwa chibage negovernment tichakupai nanhasi. Ndezvekugore ripiri? Gore raisarapera. Pane vamwe vaimbonzi machembera aipuhwa mari, vachipuhwa malaini emanet 1 vachiisirwa mari mumawallet. Makambosangana nazvo? Ndinambosangana nazvo, asi ndakazvinzwa zvichitaurwa kunzi munoda here line lenet 1. Handinamboriona. Ndakati handinamboriona. Kanzi kana rauya tozokudainzai. It was last week pazvakataura. Pamwe zviri munzira. Takatarisana nenguva ino yeCovid ine, pane here nguva yamakambodaidzwawo imi semachembere muno muZimbabwe kuti uyai tikubatsirei munguva ino yeCovid muwane chekubatsirikana nacho, kana kuti kupuwa hupfu kana kupuwa mafuta kana kana one day kana ndikubvunza zvakawanda nekuti apa hamuchamirire mumega makumirira machembere ese emazera enyu? Hamene kuna namabi yangu, asi kana hapana kunyepera. Iye zvinezvi kana vanhu vachida kukubatsira Gogo, vamwe vangada kukubatsira nemari yeCT scan, vamwe vangada kukubatsira kana kuti nemari yerent, vamwe vangada kukubatsira kana kuti nemari yezvekudya, imimi mune nhamba yerunhare here yatinoti kana vanhu vari kutiona zvinezvi vagone kushandisa nhamba iyoyo vachikubatsirai? Of course ndinayo. Inoti chii nhamba iyi? 0774 641 582. Nhamba yenyu inowanikwa paecocation. Mudzukurirai zvekare zita renyu mati munonzwa? Regina Marozva. Ndo rinobuda Regina Marozva paecocation. Alright, aiwa tinotenda zvikuru. Chamungade kutaura kune vakateererai zvinezvi vangade kukubatsirai, muchitaura mumashoko enyu imimi chiri chikumbiro chekuti vakubatsirei? Havasi kubatsira nekuti vanenge vachiwanawo, asi vanenge vachibatsira nerudo. Munamato wenyu kune vanhu vamuri kuti Mwari avagonese kuti vakubatsirei, ndokuti kudii? Taurai nevazukuru venyu nevana vakateerera. Kuti nditaute ndoda kubatsirwei? Kune vachakubatsirai nemari, vachakubatsirai neikokeshi, vachakubatsirai nechitupa chiripo here? Vamwe vanogona kuzoda kukutumirai mari neworld remit kuuza vateereri vedu vanoshamisa mufunge vabatsira vanhu vakawanda. Aiwa, pamusoro enyika, pamusoro emhuri yangu, mese muri kandi menyika muno muri vana vangu, muri vazukuru vangu, indoda kubatsirwa nokuti pekugara chaipo pakundinetsa. Handina munhu anondipa mari yerenti, handina munhu anondipawo mari yechikafu, handina munhu anondipawo mari kana kuhospitari. Saka ndiri kukumbirawo senyika yangu, senyika yedu tose, hakusi kuti imimi munozviwana, asi kuti munondibatsirawo kana mazviwana. Aiwa, tinotenda. Ndo dzukurirai zvekare zita renyu? Regina Marozva. Tikuitira kuti sei ndiri kudzukurira kudaro nekuti vateereri vanoti kana tikaita interview nevanhu vanoramba vachibvunza kuti vanonzani
vanonzani vachiramba vachingovhunza saka taritaura nofunga katatu yezve uye ndo zita rinobuda paikokeshi handiti muri yezimbabwe tinoziva muri vanhu vasingatinyatsise tiri toziva muri vanhu vane rudo chikumbiro chaitwa nagogo Marozva first name yavo ichinzi Regina ndo inobuda paikokeshi chitupa vanacho kana muchiita semutemo wenyu wamunogara muchiita mazuva ese kuti kana kuworld remit vanogona kuenda kana kumukuru vanogona kuenda vachibatsirikana masangano nemaorganizations anobatsira vechikuru hounowimukana zvekare wekuti mubatsire vanonetseka vanenge vachidawo chitupa vandipa vanacho saka vanokwanisa kunge vachienda kupi kunotora mari kumukuru kana kuti kunotora mari kuekokeshi kana kuti mawatumira neworld remit izvozvo zvinoita matsamba taaona nhasuna tisikwanisa kuti tiaburitse asi matsamba vanawo ekwachiremba anoapuruvha zveshuwa nyaya yekurwara nekunetseka kwavari kuita nemuviri wavo nezvinovadzimba neyekucity scan iwayo ese vanawo saka tiri kukumbirawo mhuri yezimbabwe kuti pindirai nekuti munoziva imi kuti rwakakomborwa ruoko runopa pane runogamuchira mazvita rambai muchilaika Facebook page yedu nekufollowa uyewo zvekare nekusheya maprograms akadai kunyange usingagone usina chekupa mazuva iwayo zvakanakawo kuti usheye paunosheya kushamwari yako waunoziva kuti anosimbobatsira newewo Mwari anokurangarira mumatambudziko ako aunenge uchidawo mhinduro kubva kuna Mwari. Tinotenda zvikuru kwazvo. Thank you so much. Ichitendawo tarumbidzwa Rudhenya akabata kamera yedu muzuva ranhasi. Thank you so much.